hazvina kumira zvakanaka. Pane chimwe chiprofita zvekare chadzikiswa nhasi neumwe muprofita anoitwa Prophet Obed Chafa mukanera. Vanozivikanwa nenyaya yekuprofita macelebrity akawanda vachifa vachiprofita zvinhu zvakangowanda zvichingoitika. So nhasi iyi prophecy iyi yaita kakundivhundutsa ndikadiregedza ndiuye ndishiye nemhuri yeZimbabwe, nekuti panapa zvimwe zvacho hazvisisiri zvekunyanyoignore because vanhu vakawanda vanozoignore vobva kuti but why zvisina kusvika kwatiri, dai takaziva takagara takagadzirira. So panapa prophecy yandiri kusangana nayo vanyora vakati good morning, Future Diaries. There will be widespread death in Zimbabwe emanating from unprecedented high metrics of precipitation this year. And I'm hearing angry streams. People will be swept away during the night. Schools will be wrecked, roads and bridges washed away. Masvingo, Matabeleland, Mutare and part of Harare residence areas like Wopley and other parts of waterfalls and areas surrounding Mukuvisi must pray. Muri Zimbabwe inini Harare ndinoiziva, ndakaifamba zvakanyanya, ndoyo yandichada kunyanyota nezvayo panapa, nekuti ukaenda kuHarare kune kanzvimbo kanonzi Wopley farm. Pane paiva roundabout roundabout chimbudzi and stuff pari kugadzirwa paipai ndo pakaita kuti tizoziva nzvimbo inonzi Wopley. So ukatotendera uchinopinda nemuWopley panenge makadust road gari papo, uchaona kuti vanhu vari kugara ikoko vakatovaka muwaterland kudhara mudhemu, muzasi medhemu, kutoti dhemu rotangira apa 50 meters vanhu vakutogara muzimvura chaimo chaimo, vanhu ndoma vakavaka dzimba imomo. Ndo zvimwe zviprofita zvinochiitika because kudhara nzvimbo dzezikanwa dziri waterland kukatonaya zviri serious chaizvo mvura inozara ipapo because panhu pagara pachingoyerera nemvura kudhara. Rwizi harichatooneka kuti rari papi, vakavaka murwizi imomo. Ndo mastands aya kungoti kungopanana zvemusangano aya ndo zvakaitika. Ukaenda ukatedza Mukuvisi, ukadzikana Mukuvisi uchibva pambudzi roundabout ipapo, wodzikana Mukuvisi uchidzika uchanoona kune nzvimbo dzakaita sana kwavanoti kunana Tanaka, Riverside and stuff. I don't know, Glenview extension. Ukaramba uchidzikana Mukuvisi kuzasi pane kwavanoti kuGlenview. So kuna nzvimbo yavanoti Riverside and stuff. Kune vanhu vakagara muzasi maMukuvisi, muzasi zvokuti mvura ikanyatsonaya imomo vanongosvika vachingotorwa futi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandiri kuongorora panapa zvirikuita kakumeka sense panapa, kuti nzvimbo idzodzo vese kugara mudhuze naMukuvisi vana matirei because pakashata. Inini zvangu ndakada kutarisa nyaya iyi, ndiri kuona kuti kana mvura yakuda kunaya zviriro kuti nani kuti vanhu havangobuda, nekuti uyu muprofita haisi type yevanhu vanopotsa. Vanhu vaya vekuti munozoti but ninga akazvitaura zvinenge zvatoitika, vanenge vatongowo mavictims. Tita kumhanyira kuchemera kuti no dai vakazoudza vanhu nemazita kuti ningi naningi ibva ipapo. Muri Zimbabwe ndatry all my best kuti ndiuye ndionesane nemi pano, manzwisisire andaita zvinhu zvanyorwa panapa izvi, kuti vanhu vari kugara munzvimbo dzakaita izvozvo uko kunana Matabeleland, Mutare, handizoziva zvangu, kana pane vari kugarawo mumawaterlands ivavo mungogarawo muchiziva kuti anytime is tea time. But apa ndakwanisa kungotaurawo nzvimbo yandakamboenda, yandakambofamba ndikaona zvinhu izvozvo. Ndo chiprofita chadzikiswa. Saka kana muchikwanisa kunamate sekutaura kwavari kuita, hanzi we must pray. Inini zvangu I don't think kuti pamwe pacho pane pachida kuti tinamatirane chete, but pamwe pacho pada kutoonesana chokwadi kuti iwewe wakagara pamvura kana kwakunaya ibva ipapo. I think zvinenge zviri fair. I think zviri fair. Prayer inozodiwa zvayo, but mvura kana yatonzi kunaya ichamisiki.